Hey, GCC. Hi, BBC, GCC. Phil, conheci. Isso aí, guys. Oh, mas tira o hoje. Eu já vou pensar que tá chamando uma vídeo. Por isso, ganhou o link de ser comment section. Isso aí, guys. Okay. There is the link. Isso aí, vai musere nolini piri kudzi kumindoga. Ndaisa link kana pana nda kupinda. Link dora ndaisa umo tinoshandisa link edha ishande. Beauty uri sei yaukai chizema. Beauty gona machi uri sei Susan Yatsanga. Ndakanipesa kana utambika unipotamba ndadi. Ayo, kana utambika chideo sikizo. Izo. Yensi panyika growth point. Olha, eu pira, chega, nem da pira no vou botar pira no chat. Nem quando eu boto nem você how to IP. E eu sou ino benda papa. Tu só vai só do pira sei para IT. Oh, meu. Isso sim, fudi. Eu não me sou mais lá. Again. Pode dar growth point. Ati link tipo usana usa link wanachukua box. Link ilo munobaya link motedzera moti accept. Ndola toshandisa. Wini uri sei omijapa rugare neuso ndisi tikuona. Firi zviri sei? Firi nhasa umbolosi asi dangonzwa kuti uri sei? Ndiri right. Uri sei? Hana dress wakutosimba ndakagona weight kudhara pano down. Uri sei? Ndiri right, iwe uri sei? Ndiri boku uri sei koko? Kuri nane kuno. Tipetini. Wanga wachitei nhasi hausi kumhorosa munhu. Nhasi dangurongohwa kuti uri sei zvako. Nemhaka yei handimhorosi nemhaka yei? Aiwa, uda kuti vamwe vambomhorosa usati wamhorosa. Unoda kumhorosa nyika yese unoipedza. Handimboipedzei. Unoipedza yose. Otherwise chinikini chako chiri sei chibhebhi chako? Chiri bo handiwe. Unotondiclaima ini. Maindoclaimiwa nenyika yose zvendozozoita here. Handi ndatanga here vanhu vachinzwa. Unonohwa nazvanzi yangu ine ichiona iri mucomment section. Handiyanawo vakere. Aiwa, otherwise shamwari ndakufara umhorosi shamwari yako kaiye. Ndichamuudza. Anoda kujoina, amene ndaitadza sei kujoina.
aida kujoina lini zuro? Oh, airi bhore kambo iwe unofana kuinda wambotamba bila ndikuisire ijiji ndo zvazvinoita kuramba uchipinda muekera unombofana kumbopinda uchingotamba chete icho ndinofana wapromota kaindo ya everyday kaini unofana kuita sei kupromotwa indo ya everyday kakubva zvawakatanga ndaiuya ini usanyara unofana kupinda everyday don't worry pane zvandiri kugadzirira ramba uchipinda chitamba tanga watambira zvinhu zvachoni tamba sezve newe wakatotindira musawose kapo koine here ko mununako wari mununako ari mununako uri ana mununga unongo waoga zvoupisi uri zai regondo kani vamwe avapo vaindepi kumbofamba-famba hoyo ndi unoda kugarako pamba unofana kuzombondiudza musi waenda panyika umbondiudza kakungonditi nhasi ndiri panyika musi wandoita live andika damboona panyika ndapaswa zingamboiti ndichakuudza sashainda unondiudza kuseri kuti nhasi ndienda panyika pandotanga live ongobuda hako kungoti ndiri panyika ko zvinhu zvangu zvinhu zvako zvipi zvepromisi yangu here pamberi nawo patatanga kuzviita ndokuudza ndokutumira meseji kuseri kuti chiuya ndokupe chinhu chako chatida kupromisa alright nei chingoramba ndichiva ukasaripaga ndotorevesa ndine something for you but hasati pandichatanga kuzviita ndokuudza kuti chiuya upinde ndokuudza kuti unozviwana sei alright thanks iri bho handi post office iri kusvika here koko kwanyika kana ichisvika kwanyika saka bho thanks hawa spaka yoshamwari ndokuona handiti bolato bye right ganbo Darwini tione wiyu Hello? Hey, Purisi. Ndiri bho zvangu ndafara futi ndapinda zveziro ndakapinda. Ndapogozuro mamusaoneki kare zvakanaka adhazi kuri sei? Nhasi zviri kuonekera. Zviri kuoneka manje. Zvakuoneka kaiwa every day ndofanira kutoti ndipinde every day. Uchimakisa regosa. 5 o'clock ndofanira kunge ndaredi. Iri bho ari makambomhorosa zuro saka ndasamhorosa ndika ndoda kumhoresa mama wangu vari kumusha vari kuZimbabwe ndozomhoresawo vese vari kundionawo nevese vanondizivawo newe Shemba. Iri bho handiti hello ndikati thanks handitika iri bho imboridza ndimbotamba. Alright. Bye-bye. Basta. Iri bhora ndiedze mumwe maine tsiti mwana maine ti. Maine pi zviri sei? Ndepishema zviri sei? Kuri sei koko?
Kuri boa mene kuri seiko ikoko. Kuri boa mene imimi. Ndiri bo ndachinja zvangu zita. Indaba. Ndati pamwe ungandijambe yoga. Ndati ungandijambe yoga. Ko live stream haufa. Huh? Live stream haufa. Titori live right now. Aiwa ku YouTube nasiri kwere. Andoita every day ku YouTube. Alright, saka tobatana ikoko. Bye bye. Alright, bye. Thanks, Aditi. Iripo. Alright, bye bye. Okay, let me add another person. Lee, ngamboridzira Lee haza kukura uri box ke ngambokuridzira chimbo Aditi. Unofuna kuzunguka ka? Ndakarara so. Uri sei Mushe murise? Ndiri boa mene iwewo. Ndiri boa zvangu seka upenyu. Upenyu uri kungodero shati tungozama-zama tichifara tichikuona imimi muchimbotisapotawo muri kumateresi. Aiwa kumateresi setiriko. Tinofara kutokuonepo toda kumboziva damboona kuti vari kumateresi vakaita sei ndofara zisingamboiti. Aiwa munyepe tichikuona zvedu kuYouTube. Aiwa chimbomhoresa tiwe. Mati? Ndachimbomhorosa asambokunzwa chimbomhorosa unoda kumhorosa. Ndoda kumhoresa friend yangu, best friend yangu anonzi Kuda. Ndiyo munhu wandingangomhoresa ndiyakati kosheye. Angori one chete ndiyo munhu anokodzera kumhoreso palive. Really? Yeah. Really? Boga wari shamwari. Reka nditi bye zvangu tiise mumwe munhu ariti. Aiwa thanks. Iri bonda fara shamwari. Alright. Kada deni. Alright, reka ndise next person. Reva uri blank. Yeah. Yes. Zviri sei? Ndiri bo uri sei? Ndiri bo Ndiri uri sei? Kuri bo. Ndiri bo amene imimi. Aiwa ndiri Ndoda kumhoresa mwana wangu Blessing Sabau. Ndoda kumhoresa Blessing Sabau ari kuruhwa. Nyasha Sabau, munin'ina wangu Tambu nemazioni ese paruhwa pamugamu chiti ndeipi. Mazioni ese, zvise mazioni izvo. Watokwidza. Chema unogarepi? Yeah? Unogarepi? Iwe unogarepi? Ndogara kwaGutu. Oh. Okay. Ndogara kwakawanda ndochinja every day. Ipapo uri kupi? But right now ndiri kuThailand. Ndiri kuThailand right now. Oh yeah, ndonga chida. Alright. Iripo, Thanks Aditi. Bye bye. Reka ndiedhe mumwe, thanks. Okay. Reka ndiedhe mumwe. Tiana wakafreeza zvako. Tiana. Chimbe 1 second. Tiana. Okay, reka ndiedhe mumwe. Tiana wafreeza. Eva. Eva, zviri sei? Tikati shepa. Ndiri bo, kuri sei?
kuno kuma plus 27 kuri Lloyd. Ndikuzviona kani, ndikuzviona kune kuruza kuti kuri boss kamboiti. Kuma plus 44 kana wakapfeka yako yeva plus 44 isati kwai hatizvizivi. Imi kuma plus 263 hamene ikoko. Aiwa ndikuzviona, ndikufanira kuzviona zvakabhadhara. I like it when you do your plus 263, plus 267, plus whatever. I like it, Chem. Alright, chimbomhoresa itinzwi. Kumhorosa, you weekend, ndo mhorosa, mhorosa muri yangu yesa hamene kuti vari kundiona here. Ambozovaudza after, kundambomhorosa emazvione here. And you know what? I didn't even think you were going to put me in actually. I'm so happy. Tinoedha zvedu kana ukauya uku kuseri tinotokuisai chete pauyu. Rambe muchizama means chimboudza vanhu kuti mapinda same box zviite easy. Pandaenda ndaona wakanzi live and then I clicked, there's a link iri pama comments. You just click on the link and then it says you are now in the backstage or something. And then you can see everyone and yourself, and then can I click then baya through. It's very easy. Yes, saka munobaya link iri ndaisaka munoti accept kusvika mabuda kuseri. Kunyera kuti edu kwazviita hatisi kushandisa the normal way yeFacebook, tikushandisawo imwe way handiti. Saka chimhorosa itiwe. Aiwa, ndoda kumhorosa vana vamai vangu vese nevana vavo vanozviziva. Ndomhorosa, umwe ndingamhorose dhiyari kwakubara usata bhora for a long time. Ndobara mhorosa hanzvadzi yangu inonzwisisa. Ndawana. Akazondowana umwe musi anobva aziva kuti iye hanzvadzi yake waita hako Chem. Muzungunuka musati mainda ako. Uri kutamba chiko? Mabhitsi eshema iri bhobhabhari kandi edhemu manditi ndafara sikamboiti handiti. Alright, sharp. Okay, thank you. Mandi edhe vamwe timbo edha vamwe vanenge vachipira vachidonha, saka ngatimbozama futi kuedha China or Tiana sisi. China, Tiana. Ndibobudonedza anenge handisati ari kuteerera tuma devices here wati chichipitika apa. Okay, Nomi. Membo kusira karedio ongoda karedio handiti. Alright. Ako. Urisei. Ndiriba urisei. Ndafara Chem, ndakasingafungiri kuti uchandiklikawo ndimbokutaura newe. Watoklika kane zilongo ukangobuda kuseri kukabox aka munhu wese anopinda. Alright, it's my first time kutaura newe. Urisei? Neniwo tikufara zisingamboiti, ndiri bo hamene murisei ivivi. Ndiri bo ende ndafara Chem. Kati nini ndafara zina muri kupi mimi? Ndiri kuMessina. Kurisei kuMessina? KuMessina kuri bo. Alright, chimbomhoresa itinzwi, muda kumhoresani? Ndida kumhoresa hama dzangu dzese dziri kuZimbabwe, vanasekuru, vanambuya, vazukuru vese nevana. Alright, ndafara. Munoramba muchingoti sapota muri kumateresi kwenyu iko handiti? Alright, thank you. Thank you. Bye. Bye. Andiede mumwe. Apo pamene kupinda munachitapa mani musasurukirwa. Hello. First
time yangu kuri sei? Boa, mene muri sei? Ndiri right. Ndiri kuzviona kusekerera kudai kuti yes, zvese zviri kuita. Yo, uri sei yo? Ndafara vedu we. Kana neni ndiri kuzviona kuti ya, muri kufara, muri kupi? SA plus 27. Oh, kuri sei kuma plus 277 uku. Kuri bo. Yo. Kuda kumhorosa antu, timbotenge mamhorosa. Toda kumhorosa vese vanondiona nevanondiziva nemhuri yangu nevana vangu mhoro inose. Aiwa, ngatimbomhorosai one by one kuvana handei kuvana totanga nani? Handei. Kuvana vako totanga naPraise. Toya Prosper. Prince. Praise Prosper na Prince muri sei kwamuri ikoko. Let's hope you are fine kuma 2 plus 263 uko. Ai tiriko takasimba singamboiti mazuva tiri kurya magaka, tiri kurya manhanga. Vanhu vese vari kungoti masimba. Yes, ndasimba guys. Ndasimba ndotoziva. Handi kurya sadza, tiri kurya mavheji, chese tiri kungozhanda. Ndiri kuzviona. Yo. Guys. Yes, Ningirekeni hati alawi kuti guys panapa hatitaure zvinyadzi saka wrong platform please. Wrong platform varikuuya vachitaura zvinyadzi panapa. Sorry zvenyu. Anyway, ndangoti tibva tazviaddress handinyanyi kuda kuti tigare nezvinhu pauyu. Wrong platform varikutaura zvinyadzi. Andafarisa maiwe. All right. Avodonakirwa iwe nechipo shemu. Maita henyu but kunyanya kutambapo. Okay, but I think network. But still chiro ndataura nemi ndafara sambuta ndinokudzara Sharp. Right. Bye. Alright. Apo. Guys, ndianonombopinda apa pale. Ikristu ndiri kukuona, mina ndipotanga ndatsvaga vanhu vanyowani vasati vambopinda. Alright, Othniel. Shamwa, izwa. Kuri sei? Yes, can share more say? Ndiri boy na mene uwo kuti uri sei ikoko? Ndiri bondruja kufara ngonzwa kufara kuti ndiri kutaura newe so. Niyo ndafara shamwari. It's Othniel, right? Yeah, Othniel. Oh, ndagona. Asika uri sei uwo Othniel? Ine ndiri boss ngaiti. Ndikuzviona kuti Othniel. Hai ndiri boy nini? Joza muda kutikisidzira ivi mese ngori Joza otherwise kuri sei? Kuri bo kuno kwakachipa data that's why tiwanika nguva dzese so. Facebook saka bo chimbomhoresa tinzwi. Atanga umhoresa mwana wangu anonzi Glade Man mukomana ne 2 years. Ndodomhoresa mwana wangu anonzi Princess ane 8 years. Ndomhoresa dhedhi vacho vasipu kwavariko kwavaenda kubasa vanonzi Niru. Ndipo ndamhoresa sisi vangu vanonzi Tariro munhu wamambo. Ndomhoresa hanzvadzi yangu inonzi Chakaka munhu wamambo. Natinotenda munhu wamambo. Nambuya vakandichengeta vari kuZimbabwe vanonzi Maitiga ndomugogo vangu vandoda kumhoresa. Wow, ngatimbowatambira. Izwa. Aya pandoda. Izwa. Izwa. Uy, ari kumberi kutamba ngawe. Apo. Kombuya
takachengeta nditi Gogo, sure. Tawatambira mbuya. Unandinakidza ndinokutambudza zvese because unongondinakidza matauriro ako. Maita basa kochikoma necho chimwe chacho chiri kupi chachitamba chotaura here. Hesikani. Vanotaura zvese shona nechirungu. Ndaushona uri sei iwe? Uri bo. Ndikuzviona kai wangachitamba zikamboiti tiri kunakidzwa nditi. Ndikuzviona kani saka shamwari yako iri kupi? She's at her house. Kupi kwacho? Paseri pepe. Far away. Saka iwe nhasi wadyei iwewe? Ndadya pai. Yange ichinaka. Kodi kundipawo. Nandisingachizivi. Usingasizivi. Ona ko uri kudzinkire mumwe unotaura here uyo ari kudzinga uyu. Anonzani? Yesi uripo. Unonzani? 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 Wadyei nhasi iwewe? What did you eat? Pie. What? Pie. Seriously. Alright, iri bomba ita basa nditi. Thank you. Wakambonzwa here kuti wakada kufanana anonzi makazi anoimba uyo mhuno dzako makada kufanana. Ndikuzive. Anoimba kuno karemba matorotisi aka matorotisi Alright, anogona kutamba uyo. Alright, iri bo thanks anditi. Tikutokutenda kuti wagona kundiedhawo. Thanks. Thank you. Bye-bye. Yeah. I love you. Love you. Bye-bye. Alright, bye-bye. Rekandichiedha vamwe. Alright, ndakuedha vamwe. Omijamba kavhakare. Omijamba. Eshera. Omi wanga wanzwa. Omi wakabva kubva kusechingati chipoti. Taura. Waita basa ukazoisa link. Wazogona sei nhasi? Wazogona sei? No. Ndatambura ndajaira ku YouTube. Chimbosanangurira vanhu kuti wapinda same box. Kuna vanhu vobhora kuti add me ku comment section. That's not how it works. Ndashandisa link yawaisa yoshero. Ndobva ndangoteedzera. Zvine zvinziita. Right. Chimboisa tinzwe. Ndotanga mhoresa iwe shero. Yeah. Ndamhoresa kumbi. Kumbi mabharangisa. Ndazomhoresawo kamuzukuru kangu. Anonzi Anna Shegera ari ku Sweden. Na baba vacho Chris Gera na Sofia Gera na Aka Gera. Ndazomhoresawo mwana wangu Blessing Chiso kuZimbabwe. Vangani shero? Ndamhoresawo mainini vangu paBeshnafu Hospital vanonzi Lorraine Nyambisi. Neka baby sister kangu kanonzi Imafuti kari paBeshnafu ipapo. Wow, aiwa katimbokuridzira radio manga manzwa sisi. Tairako. Ndangandanzwa. Ndajaira ku YouTube apa chindinetsa.
Aiwa, kumbi mabharangisa ari kuzviona sei kumbi mabharangisa bharabhara. maita basa regandiedhe vamwe handiti. All right, thanks Shero. See you in station. All right. Okay. I think ndofanira kusanganisawo wechirume timboona kuti tine tichisanganisa tisangotora one gender. All right. Saka ngandimboisa Crystal tozoisa futi vamwe vakadzi vesa. Could you say Crystal? Could you say Big boy wadi? Ko big boy wangu wakapurisa ni apa payazoenda kupiwa ini ndakona kuti big boy waikati tsu. Aiwa chimbomira izvozvo kanike. Ndida usova ndida kuona big boy ndida kuzoti chakaitika ne big boy. All right. Haya, otherwise kuri sei nasi? Aiwa bosha chando. Chando kuri kupiwa uzoni kuri kwarara nditi. Kwarari. Kwakupisa badeni chando kaoneka mhepo. Oh, otherwise nasi toti wangu wachitsikisa dziki. Madhiri mumusha. Ndosikoka ari kufamba iri madhiri. No. Aiwaita zviite kashamwari Crystal. Ndewatombopota uchitomboita wadreamit waiziya. Ini ndichitira kuti iwo ndikuitire here kana kuti uda kundiitira. Aiwa iwewe undiitire kunoku. Ndingakoni kuseka. Ndotoseka ndoregere kuseka. Mazuva ano uri kuita paFacebook inonzi close the door open and shut them again. Really? Tikudzidzira. Abo ndafana kutaura newe wakusikola kuti izvozvi wakupinda zvinhu easy manje. Aiwa hazvichanetsi. Hazvichanetsi ka uchachemi. Pepe wakambochema wakambonyora kuti I give up ka. Ndakaverenga ivi comment yawanyora. I give up. Ibaba ndandatoda kutoti I give up. Aiwa zvinati ndozvona kuti achimboda chechidambopota chisawo vamwe vatsva vasati vambopindawo wana zviite fair. Aiwa still bore Sharon. Waita basa tega ndimboedha vamwe handiti. Handikairi bo. Bye. Right, rega ndimboisa vamwe. Okay, tsete mira tione timbotsvaga uyu kabeat. Okay, tate. Hello, tate. What do you say? What do you say? Ndiribo mene wewe. Kuribo. Ndafara wapinda box. Ndikuona nguru kusere. Kuribo. Kuri sei kwa. Ndaikuonera kumateresi. Takuona na manje. Ndapinda orini na shema wedu weshero. Ndafara. Ndafara shamwari. Chimbomhoresa tinzwi. Ndoda kumhoresa friend yangu anonzi Jackie, then Timoza. Ndamhoresa Timoza. Wow. Yeah, then ndamhoresa Melissa Kazembe, my sister. Natanaka Choruma. Vena Nyagato, hi. Wow. Ndafara shamwari. Chirega chingoti gaga tasara wane maminutes mashoma because manje teta kuenda ku YouTube kuma story times handiti. Iri boshero, thanks Wandi Eda shamwari. All right, ndafara, good night. Bye. All right. Ndakationa ndose vadumere vari mubox tobva tapedza
chete chisanganisa ndi tawedzerwa tawedzerwa Ismail shamwari Zviri sei. itawe Uri kudakidzwa ka? Esikali uri sei tawedzerwa? Oh, tawedzerwa vwa kufriza manje. Tawedzerwa. Zviri sei. Uri boko wa freezer uri pizza chakoni wa freezer izvozvi. Dzokera paunga uri. Network. Yes. Dzokera paunga uri. Yeah. Right. Zvakuita. Yes. Titi uri kupi shamwari? Shamwari ndiri kuJozi chaiko ndiri kuSouth Africa. Oh, kuri sei kuJozi? kuJozi amahwari takavharigwa bhodha hakusikuendeka kuZimbabwe. Hoda kuinda kumba. Ramboenda kumba kaDhisemba wakusvika. Kunani? Tombonoona kavabereki. Otherwise haigona kunosa Nani futi? Ipapo handidi kure newe. Ndaikutsvaga svika ndakowana. Waitsvaga pai? Kwapana mbokutsvagawa. Ndakutsvagawa ndikakubata. Zvibongo zvepo in real life waitsvaka kupi kuswa wandiwana? Ndongokorera pamaYouTube uchingoti ipapo handidi kureva nhema uchitevedzera mapfekero anenge akaita vanhu vaya vanenge vachigosipa nezvavo vaya. But iwe chimbomhorosa chiona mhorosa. Kuda kumhorosa ani? Ipapo handidi kureva nhema ndoda kutanga newe. Waita hako Ndozoti pana saira wangu vari munext room ndovamhoresa. Vanonzani? Anonzi Blessing. Ndovamhoresa Blessing. Ndo vanhu vaviri chete vandada kubata ivavo kwanhasi. Ko vari kumba? Wauda kunoona pakumba? Vari kumba ndoda kumhoresa mbuya wangu kuchitungwiza Mai Chuma. Namukoma wangu baba Tadi wakumasvingo. Alright. Wakuti uchibreak asi at least wamhorosa vanhu ndafara singamboiti kuti wamhorosa vanhu vari pedo newe handiti? Ichokwadi. Ndoda kuridzira kaka. Ndichiti bhabhai handiti ka? Uyu wabva wapurisa but chamwa ndafara kuti wamhorosa handiti ka? Rega ndiise vamwe. Who is this? Okay, ndakatanga na Judy, zviri sei? Sei. Ndiri boy nuri sei? Ndiri bo amene iwe uri sei? Ini ndiri bo. Kuzviona kuti uri right, ndakuleza kudai. Ndozvanditori. Kuzviona abva dropa. Alright. Rega Judy dzoka tione. Waita sei Judy? Alright. Isusu panapa zvazvakanakira this site yandinoshandisa yakapenga zingamboiti kungoposta anything kungokanda anything chirekera chete. Ndinotokuona unobva ungoinda zvako, hatikurudziri kutukana kana kuekera. Otherwise uri kupi zvako? Ini ndiri kuJoburg. Joza, kuri sei? Tangu wamhorosa? Toda kumhoresa tete vangu vari kuGweru, ndozoenda kuHarare,
ndomhoresa Panashe, Moira, Mkudzei naDenzel. Ndobva ndamhoresa friend yangu Melissa. Ndapedza. Ngandikurudzire song inozoendera inzwa ako ndokanoendera neyo inzwa. Ndakutambira shamwari. Ya ndazviona. Uve nezwa rakanaka. Ndafara zvingaite. Ndafara zvingaiti. Uve nezwa rakanaka. All right. Thanks. Bye. All right. Bye. Okay. Rekatione. Pasara. So let's say 5 people vakapera, then that's it. Muna nonzi fortune asikuzwa kuti i-device mune noise here kuti mune chinhu ndakuda kuisa pascreen but asikuzwa kuti chichikuplaya pauri. Okay, fortune uri sei? Ndiribo kuri sei? Ndiri kuzviona uri bo mani. Uri kupi iwewe? Ini ndiri kuPort Elizabeth. Wow, aumana malive ndivanhu vari kujoza chete vari kuSouth Africa. Muri kuzvifambisa sei imimi? Data mahara tiri paWi-Fi. Uraiti mune zvinhu zvenyimi uraiti otherwise tingombotanga wamhoresa tinzwi. Ndoda kumhoresa mhuri yangu yese iri kuZimbabwe, vana vangu vese vari kuZimbabwe. Ndo vanoda kumhoresa kunyanya mama namama vangu vari kuZimbabwe ndo vandoda kumhoresa. Oh, that's nice. Ngandikuridzire akaditika inzwai akaka mokazivera ako. Kuzoridzira muridzo. Bye achiti. Bye iri boy tabasa. Alright, good night. Okay, tasarwa now the last 4 nox blah blah ndo unopesera. Ndikandise Susan. Susie. Susie. Susan, zviri sei? Wakamute, bvisa mute. Let's unmute. Yeah, wakamute. Pane pakamute. Yes. Zviri sei? Uribo. Kuri sei koko? Fariro nomboziva. Nini ndafara. Kuri sei koko? Akuno kuribo, mino kwauri uti kuri sei? Kuribo, muri kupi mimi? Ru Joburg. Joburg. +27. Ndikuzviona hamusi kuchoita. Otherwise chimbomhoresa tinzwe. Ndikambofungwa ndingamhoresa ndikuzana chivakawandisa ka. Chingotanga chero watanga naye. Ndingoti tukati shoti ngangoti ndomhoresa hama dzangu dzese dziri kuZimbabwe vari kundiona. KuZimbabwe unonetsa network ka. Ngwasomhoresa nasiri kuona. So yeah, katinye tete vangu maipfundirwa. Yeah, ndo ndomhoresa. Wow, iwe ndafara. Saka apa manje ndenda kuenda kuYouTube ka. Saka I think either the last person ndobva ndati sei ndobva ndaenda live yedu tozoonana mangwana nditi. Iri boshero. Bye bye. Good night. Alright. Lekandise okupesana nokusi blah blah. Zviri sei? Mushe ndiri bored sei wewe? Kuri sei kwamuri ikoko? Kuri bored zvako ndanetseka sei nelink. Pane rawatanga kuisa racho ka riri kuramba zingaiti. Alright, Kozoita rimwe so rakanzi StreamYard what iroro ndo riri kushanda.
Saka kana naita mangwana tichingona kuti zvofamba sei zvakare tichingoramba tichizama kusvika wakujaira kuti lingi rinobayiwa sei handiti muda kumhorosa here zveshuwa ndoda kumhoresa pane mabhradha angu adatodzwa nhasi ndiri kumhoresai pafacebook natarisa ndati pane inonzi Shema TV saka munotarisa munozoti ndosaka ndati mubox nhasi handidoni chimhoresaitimhoresa muzukuru wangu ari kuzimbabwe ndomhoresa vazukuru vangu 2 vari kuzimbabwe vanouya bradha yangu anonzi Melissa naishmael then ndomhoresa nevaroora vangu 2 vari kuzimbabwe vanonzi mai vimbai namai Malvin then ndomhoresa mabrothers angu 2 ari kughana ndovaudza kuti muri sei I love you ndomhoresa futi mumwe muzukuru wangu mwana webradha yangu ari kucanada I'm sure that's all. Wow, that's nice guys. Ini ndakubva takata ndime kupedzisira vanhasi takuenda kuYouTube kunoita mastory times edu handiti katobatana koko imi ndokuziva mune muriko. Alright, bye bye. Nice. Alright. Okay. Akatichiona papa. Alright guys, thank you. Ndokune mangwana. Just a disclaimer guys, if you are that kind of a person anofarira kutaura zvevulgar like zvananda kuona mwachita vanofarira kushora vanhu or downgrade vanhu, that's the wrong platform to do that. Isusu right, it's unfortunate kuti zvandoshandisa izvi ndinongokuona unobva wabaya zvako pasi because that's not the purpose of this channel. We're not here to downgrade each other, we're just here to be happy. So if you write anything degrading munhu anenge ari pachannel aripo achitaura unoenda zvako, if you write vulgar unoenda zvako ipapapa. I don't play around. So good night guys, I will see you tomorrow. We're just here to have fun. Bye.